vakofati machena vacho vari kusaidhi kuno ava ndivo baba vemwanakomana. Zviro ndiwa mangati ndivo baba vemwanakomana. Vagutuza varuko ava ndivo baba vemwanasikana. Ndivo vamangariro tinyatsozopinda munyaya yedu zvizere. Case number 0231 ya 2026 vakofati avo vari kuti kuna mukurungai vanhu vababa vomwanasikana. Vamukurungai vacho vari kuudzwa vamukurungai, uyai nemwana wangu anova mukwasha wenyu nemukadzi wake kumba kwangu. Kana ndada kukupai ndozokupai zviri pamutemo pamberi pachangamire, zvichireva kuti baba vari kutaura kuti mwana wavo ari kwatezvara vake nemukadzi wake. Saka baba vari kuti inini mwana wenyu nemwana wangu mukomana nemusikana ngavauye kwangu inini baba womwanakomana. Kana ndakukupai ndozokupai pamberi pamambo. Nauyo changamire kare nemakokota. Maita basa. Yacheka maita basa sekretari. Kurungai. Kauratinzi. Baba. Ndio watu watauriwa. Kurungai. Bamzurui. Bamzurui ana tete na baba wandea nao. Handisuda hangu kupedzera dare rinonguwa. Nauya ndauya naye pano chief. Ndekuti mwana wangu mukomana first born yangu yakarora kumba kwaGutuza. Saka mwana wangu mukomana arora kumba kwaGutuza. Tiri mukugarisana, tinogarisana zvakanaka pamba. Mwana waGutuza murora hatina dambudziko naye. Kana kubva kutanga kurorwa kusvika patakasvika tinomuda murora wedu, hatina kana problem naye. Nawe yakanetsa changamire ndeyekuti mwana wangu inini mukomana anoita zvekuputa mbanje, zvekushandisa madrugs. Saka mwana wangu nebusiness randiringe ndichiita inini ndandiri kuti inini ndakataura naye anenge akasaririra inini ndiri kumberi. Saka tatiri kushupana nemwana wangu kuti asiye mbanje dzanga ari kuputa dzandandiri kuona kuti mbanje iyi ndio iri kumudisturba pamarongero yatiri kuita paumba pedu isusu. Saka ndanetsana nemwana inini mushure mekunge mwana aenda kwanga aenda zvinoda kungoshoti nangu nyache it's a long story. Aenda kwaakaenda ndanetsana naye nofunga ini ndakapawo treatment sababa ndakati nini iwewo ibva pano kana uri kuda zvekuramba uchiputa madrugs ibva pano ende unoputira kwaunoda. Mushure mekunga mukurungai vandishanyira vauya pamba pangu ndakatombovaudza mukurungai tibatsirane pakuona mhuri yedu. Mwana wangu mukomana anoratidza kuti anoputa mbanje asi ndaza ndanyatsa kumuona asi etro yake roratidza kuti anoputa madrugs. Shuwa takawirirana namukurungai shuwa mukurungai akasumuka akaenda kumba. Chakazondinetsa inini ndechekuti mwana wangu azobva pamba achienda kumba kwamukurungai wangu. Ndakafonera mukurungai paita wiki mukomana ndamudzinga pamba. Ndakamudzinga sanhasi ndobva aenda kuhama dzangu. Aenda kuhama dzangu ndobva vauya nemunin'ina wangu ari apo naatete nemunin'ina ndobva tagadzirisana nauye ndobva yapera tikati zvapera. Mangwana acho murora akabva auya mudining ndakagara hangu ndiri kuona TV. Ndopakasvika murora akati mama ndoda kumbonoona amai kumba vari kurwara masidzi vane masidzi. Ndobva aoneka futi kwandiri baba daumboenda kumba kunoona amai vari kurwara nemasidzi. Zvakanaka. Mufamba zvakanaka muno wakwazisa. Mukomana ndobva auya akabereka mwana wake ari kudumbu. Ndobva agara pasofa. Baba daumboperekedza rora venyu. Ndikati no it's okay. Saka uchadzokera kupi? Ndoda kuti mutore tractor muende kunorima apo.
mutore tractor muende kunorima. Zvikanzi ndiri kudzokera paPirits apa achireva muvillage medu. Mukomana ndobva aenda zvokuperekedza madzimai ake, ndobva aenda zvokuenda. Ndichiri kutambura kuhaka tractor, ndakahaka tractor mukomana asati adzoka. Ndakapedza ndakaenda pamunda wandairima waida kurimirwa munhu une tractor, ndakatanga kurima nemukomana anga aripo driver mumwe wanga ndatsvaga. Mukomana haangauyi, ndokusira mukomana tractor, ndobva ndadzokera kumba. Ndanotora rori kuti ndibude, ndobva ndakadzoka ndichiona mukomana aripo. Mukomana, nezuro takataura nhau iyi yekuti hatisi kunyatsowirirana panapa. Ko wanga waenda kupi? Ko kwanga waenda iwe wati uri kudzokera paPirits? Mukomana akati ndaenda kudzokera kumunda uko. Ndakati it's fine, ini zvekutaura handisi kuda. Iwewoka ibva pamba pamba, utange waputa hako mbanje dzako, utange wapedza. Kana wapedza wanyatsa kunzwa mbanje dzako kuti zvabho, uzodzoka padhiri. Bozi ndakutokwira BP, ndiri kuronga basa, hapana chekufana. Mukomana akabuda akatera kwakaenda mudzimai wake kwatezvara wake. Asvika ikoko akaita wiki, ndo pandakafonera mukurungai wangu. Mukurungai, vabvana venyu vakasvika here. Zvikanzi namukurungai wangu, muri kundibvunza nhasi kuti abvana venyu vakasvika, vakauya rini kuti mundibvunze nhasi. Ndobva ndashaya kuti ndopindura kuti kudii. Ndobva ndabvunza ndakati, naye mukurungai, ko imimi kana muchiona kuti ndakanonoka kubvunzai kuti vabvana venyu vakasvika, ko imimi semunhu ari kuziva makadiwo kundifonera muchinditi mukurungai, mhuri ndakaiona yakasvika. Ndokunzi imimi maitiro enyu haazi right, mungadzinge mwana yekudiko. Ndakati mukurungai, alright, pane nyaya ndepekuti ndiri kuda mwana wangu kumba kwangu, ari kumba kwaGutuza. aGutuza kana vari kuda mwana wangu kugara naye, votaura nhasi pamberi pachifi, ndobva ndavaturira mwana wangu, vobva vagara nemwana wangu oita mhuri yavo. Ndochinangwa chenicho aGutuza mashoko atawana mukurungai. Pamusoro wedare mashoko ataurwa namukurungai ekundishedza vavaita kuona vachiti vari kuda mwana wavo. Hapana chakaipa, mwana wavo shuwa ari kugara nemwana wavo anotakura mumba mavo. Asi manzwi andaita claim havasi kutaura mwana wavo, vari kuti nemuora wacho wese ngavauye maoko mavo. Ndomataura maita naye pamusoro edare ndasaka kana tanzwisisa tese vari muno kana vataurisa vakofati pekupedzisira ipapo penyaya vati ndiri kuda mwana wangu, ndiri kuda mwana wangu. Havana kuti ndiri kuda mwana wangu nemudzimai, vati ndiri kuda mwana wangu. Korektane ipapo. Ndinodzoka ava pavakauya kana kuti vakamhagara, handiti vakamhagara akakunoka, nditapira kuna Changamire kuti vakati kudii, ndo zvatiri kudhira nazvo. Akabata claim ndini, claim iri kuti ndachekesa paya ndichiti vari kuti amukurungai, uyai nemwana wenyu newangu mundipe vana ivavo kunoku. Kana imimi mazoti muri kuda kuti muachengete, ndokupira ipamberi pamambo, vana vacho vese vati asi ndiri kuti uyai mundipe. Ndokile kuzvipakilime naye manzwi atatanzwa. Saka mama anotibata rongwe. Aiwa, pavapedzisira kutaura inzwaika pamusoro wedare. Inga ndataura wari pamanditini iri manzwere zvataura mukurungai. Ndataura kuti ndati pamusoro mwana wavo shuwa ndinaye, ande ndachigara naye aripo, ngavatakure mwana wavo aite sei. Alright, tibatsirane. Iyi ndeyamangosibanda mukurungai namukurungai. Apa iri pa second page.
naveri apa ndeyekuti musaitirane hasha, toda kubatsirana. Ava vauya kuno kwa ava vaka mukuona kupotera kwavakaita vari kutsvaga yanano nemi izvozvi vagona dei vanga vari vamwe vanoteya ukonje vaindoteya vadonyarara vaizokumirirai pamberi. Zvinova imimi ndakachifungidza kuti muchataura kuti no mukurunga kuuya kwakaita mhuri ichipotera. Handina kukwanisa kuti ndidzikidze sovana, handina kunge ndaziva kuti kuuya kuri kuita mwana wangu nhurume uyu kunouyanga mukati kumashure kwaari kubva kuti haasi kuteerera chi baba. Manzwisisa ava kana dare raizovabatsiridza kuti aiwa usarange nokudzinga handiti raibatsira, asi imimi maratidza kuti hamusi kuchengetera kushiridza kuti zvauri kuita nababa wako kutadza kunzwisisa baba wako zviri right. Maiti ndanga singazive kuti ndo mugariro waari kudi waari kuita. Izvo zvaari kuita adakedza kuumba upenyu hwomukwasha wenyu, ndiwo upenyu hwomwana wenyu. Mapanzwisisa zvino kwamuri ikokoka imimi hamugone kumutsura. Ndio kana achitadza kunzwa yani baba vake anozopedzisa ateta zvimwe zvikuru. Saka vari kudakedza kukuonesai wobva wasvika pakuti kana tadza kuwirana maita nharoka ndokusiyai naye mwana wacho modi mugara naye imwe mati no hazvidetse mwana wako tora kuratidza kuti muda kusara uno wenyu. Achisi ndo chinangwa achitanga kutaura kuti ndiri kuda kuti mukwasha muroora wangu handina dambudziko naye kugara kusika tikaita ndikumuda kuti auye naiye mwana wangu ndikuda kuti adi futi auye kwete kuti mwana wenyu arore yakaroorwa. Iwe futi tichida kubvunza baba vano nguva yakadiva kwenyu mukwasha nomwanasikana kwakauya munofanira kuita mulamashi kana kupera kwamashi kana zvisingakanganisi. aika tichida kubvunza zvakare pano zvavakakutaurira here zvinoita kuti muagamuchire kunguva kuti tinoziva kuti mukwasha kana achiuya patezva anombouya kushanya kwemazuva mashomanani waona apedza mwedzi wapedza mumwe mutatu imi musina chisa kisi chamunoziva panenge panokamwe kanyaya pakarepo kuti muzomutendera kuti agare ipapo unherera hwake here chii imi mukuziva zvino. Pamusoro yevadari ndofunga mukwasha wangu achiuya kumba akasvika akanditsanangurira nhau yake kuti baba nye tikakuuya kuona ndichiita kuuya kwandaita kumba kwenyu kuno ndatadza kuwirirana nababa kumba. Saka nekuda kwokuti baba vari kuti ndiri pamba panapa handidi munhu anokuita foja sekutsanangura kwavaita kwese ndavanga vachitsanangura chaizvo zvapana pavapotseyo pano ndomatsanangurira akanyatsoita mukwasha wangu chaiwo chaiwo. Ndobva tatosvika time yekuti taitombofonerana namukurungai kadzi inini vachibvunza kuti mazotaura naye here mwana nokuti vakanditi taurai naye mukwasha wamuzwe kuti ari kuti chine nhau yekukuta fodya. Ndikati azoshuwa ndikataura naye asi ari kuti pari zvino handigone kuti ndisiye fodya nekuti ndani kuva ndichipi asi ndokwanisa kuisiya mbichana mbichana. regaitiribateipa imimi ndakazotora danho ripi handiti ava mukurungai gurume varipo kade maonzwa chimire icho chokuti mwana uyu pano zvakatika mukwasha wakasukirana nababa vake ripi danho ramukazotora kuti mimuzomuramba nakangoti mwina yavo. Hapana danho randikatora. handimukuona nhasi una mukurungai yavo vauya kudai zvinova zvinhu zvinogumbura imimi hamunyatso kuzvitora zvezvinhu zvakanaka kuti chokwadi mukurungai akandikuvire kudai kudhadha mwana wakupamba pavo izvozvo hazvitore zvakanaka. Maifanira kunge makava muri munhu anoenda pakati penyu pauriri hwenyu zvichikurukura nhau yevana venyu mozoona kuti kana kuvadzora kuti dzoka ikoko nomhakai kuti mukagamuchire kamwe
abisi wana baba ake semukwasha ogara pakareko mutiza utano zvinezi imi mukumugara sei imi muchengeta muchengetero wakadaro uye zvichiva chedu isi chinoti mukadzi ndianororwa akaenda kumurume imi haagouchengeta kwatezvara imi chenyu chamunoda kune uyoyo uyo anozviti muchainoni ipfuma yenyu kusokuti kuti muchengete mhuri yake muri imimi saka ndefanoti pamusoro saka ndefanoti akasvika mukwasha sekuya kwaataita ndobva ndamudzora kumba kwavo maifonera uyoyo muchainoti vana vauya panapa papa ndoita sei nawo uyo upaigwai kuti tichengetai kana kuti dzorai daiwa ndazvinza isusu tiri kuona kuti inini handitimunoza kuti mukurungai namukurungai ishamwari mushamwari maienda kuna mukurungai ava ndakaona vana vauya asi zvakutaura zvakati moona kuti imba yevana venyu mune vakasei pano kuti vagare kumba kwenyu musina kutaura namukurungai aiwa handazvinza atamane ndafunga kuti yakuda changamire ndachitombira kuti autaura changamire chakuisiya kwamuri ticharamba tichingoitsokotsa tatapira changamire maita zvenyu changamire wakataura kwemukana inoita kunge diki nhau yacho asi ihombe inoita kunge diki asi ihombe regai nditi ndaonawo sekuti hongu mhoso atingagona kuvapa zvoti mhoso asi ndaona sekuti mukwasha wavanomuda amukurunga mukwasha vanomuda chaizvo singazivi mangufanidzo vanobva vaitirawo here kana chiibva ndaona sekuti mukwasha vanomuda asi regai nditi vanhu vanorarama nemadrugs vari dangerous vanotora zvinodhaka bcause kana chinge adhakwa samusuzwa mumwe anostika mumwe ane zvaanoita saka zvichida anogona kuti pamwe atora madrugs yani mwana wenyu zvaanofunga anogona kuti pamwe hamene zvaangofunga pamwe kumuonya sipa mudzimai waanaye kana hamene zvaanogona kungoita tarasikirwa kuti neupenyu saka ivo baba vemwana kuti vazosvikawo pakuzviona kuti no mwana wayo ndinofanira kuti ndimupe muteme negumi inoita kuti azive kana kuti mumudzingidza pamba kuti azoita unhu hwakanaka saka vane kuranga dzimweni dzenguva pavaida kuita mwana kuti apinde muforo asi kana mwana adziwa aizosvika pamorangana kwayo akataura nerimwe rutivi zvinoita kuti mumugamuchiri vobva vati aiwa dzimwe dzichida vane romwe yavakaita yekudzinga mwana samanzwa nenge vanga vakubvunza mubvunzo kuti makazotorawo danho ripi manzwa mwana achikutaurira kuti ndimomerekaita nyaya makambovafonera here kati makamboenda kuti gai mwana natonzwisa kuti nyaya chayasaka kuti vanhu vadzinga nayo chii ani mazvoona saka ndaifungidzira kuti kana paine dambudziko mwana achine dambudziko risati rapera ndaifunga kuti makwasha ngaadzokere kumba vambofamba naye vamugadzirise unhu hwaana vatotyira unhu vatoziva kuti unhu hwacho vakangohuregerera unhu iwoyo kune ino vanzi kana angel of hope uchizva tiri kuona matv vachichema uchinzwa tsitsi zvinosirisa vanorarama nemadrugs saka ndaifunga kuti panzwisise ipapo hongu mukwasha manga muchimuda asi ndaifungidzira kuti daita mbomupa mukana wokuti baba sezvakuti vangada kuedza kuti vamugadzirise vakamugadzirisa ndaifungidzira kuti vamugadzirisa vanenge vakonazozoti ane unhu hwaanawo izvi nezvi ane kodzero kuti kana vakachigarisana handina chandaona chakaipa chavataura kumudzimai kumuroora vati handina chipomerwa chandikati pane chakaipa chandikati muroora handina dambudziko kana muroora hana kudzingiwa asi uyu wangu mwana ndopaita dambudziko kana mapanzwa saka ndaifungidzira kuti hamuna kuoma mataiwa kana vati vanoda mwana kuti adzoke mukwasha zvakasunga kuti ngaadzoke zviri kunzwika saka ndandifungidzira kuti mwana iye mukwasha ngaadzoke kumba kana ari munhu arikuda kuti arayirwe tichaona nekudzoka kwake asi kana ane unhu hwekuti asida kurayirwa achaita mombe mashanga kuti akabva pani penyu pacho achatsvaga kwakunopotera futi asi ngaadzoka anorayirwa ndisingazivi kuti ataita rombo rakananga kuti auya tobva tatongomurayira kana arimo mudare auya mauya naye iri munhenge amkurunga zvazvakanaka izvozvo ngaauye ari mukomana wacho ngavauye nadzimai vauya apo vagara apo ngaamboya timbomuona inga achiri mwana mudiki ne achiri mwana mudiki kao
Yogari pasi apa? Achiri mwana mbili. Right, mwanangu. Upenyu hautambiswe zvaukaita upenyu kudai. Ukaona baba ndakukuraya baba yanokuda. Asi ukaona baba utani ngokuregera utange mombe mashanga akude. Zvikunzwika? Ukaona baba anenge achikutsura, zvaita kuti baba yanokuda. But ukaona baba anongokuregedza kuti unongopinda chero nguva yaunoda mumba, waita zvichero zvawada. Asi baba iye. Baba kauti ndongopa mumba ende kumuda kauti enda unoita zvakati, iwe uzoya nguva yaunozoda. Tikati kudza baba. Zvati unongo uchingoita chero zvawada pamusha. Sezvanga vaita kuti kana ukamutuma anozoita nenguva yaanenge ati. Izvi hazvidiwi. Zvikunzwika? Saka ndaifungidzira kuti dai wanga uri mumwe wamboregedza zvemadhiragi zvewawa kana zvembanje. Zvikunzwika? Because tine matambudziko, tine zvakawanda zvatiri kuona. Inini ndiri Changama, ndine bhawa, ndine night club. Ndanewo makore anosvika maybe 15-20 years takarivaka, asi ndamboziva kuti supa inonaka sei. Asi ndinohodha. Kune masanodzi, masiders, kune chii zvese. Andizvi, kune masavhana, kune chii, but ndozvihodha, itoziva kuti zvito zvinodiwa nevanhu. But handina musi wandakamboda. Kundozviziva kuti zvinofumura zvina hunhu. Saka ndaifumbira kuti pachinguva chino wanga wapotera kwaNatezva. Asi ndaifungidzira kuti umbodzoka kumba. Kana wadzoka kumba, andizvi, woteerera ana atete, ana baba zvavanenge vachikutsura. Unde munhu akanaka. Wokuita chipo chakanaka chokuti unotodzidzika kana kudhiraivha. Vanodhiraivha kambanaka. Izvozvi ndakamutorera provisional yakuda kutoexpire naizvozvi. Andiri. Saka inhaka yauri kugadzirirwa ndiyo kugadzirwa nhaka. Saka nhaka yokutadza kuzviona kumberi kuti ndine nhaka yandiri kugadzirirwa inoita kuti mangwana inochengeta iwe nemudzimai. Saka ndaida kuti enda kumba wombonorayirwa uchiteerera. Hazvinetse kusiya zvinhu zvautaura zvezvezvi. Iwamo kana kuti aiwa ndakapfuka podya ndinoita kuti siya, kune vanotoitazvo. Kune minamato unoenda kumaso wewe unopiwa minamato ungoti uzviregere. Uzongodaiwa uchada kana kutozviona. Saka regai nditi izvezvi wakumbodzokera kumba, unogara kumba, unorayirwa. Wazozvisiya iwe unenge uchinoti aine zvineunhu hwaanawo, ukamutumaiwa zvako kufamba nenguva zvese. Mudzimai hauna kunzi marambandzwa nemudzimai wako. Asi vada kuti imba ichengetedzwe, isimbe. Zvafamba mangwana chana baba vaine pfuma vanenge munoti machata white wedding, mutozochedza mambo uyai vaviri vari kuchata, mutochata totouya tokupa izvo tinogona kutokupa tikupembera imba yange yakutsemuka. Uri kudini mashoko andataura kuti da kuti umbodzokera kumba, wombosiya zvese izvozvo. Uri kuwanzwa? Asi kana pane zvimwe zvinodaiwa zveshuwa kumba uku, pamwe baba vanozodai taura zvese tobva tagadzirisa. Pamwe nematyiro vanongoita ndengi kuti kumba uko baba hakugariki nekuti zvinozodai pamwe ndadai. Tiri mudare regai tokufonera takupedza. Anobereka kuti pane rimwe dambudziko raripo pakati pako nababa kwamati wewe ndio dambudziko. Ndei. All right. Isai pafoni baba. Isai pafoni. Nenyaya koja. Asi hauna dambudziko ringokunze kokuti iwe ndio unopota koja. Ayo dambudziko uko. Ndizakaida kuzwana tsana. Ndamutara ndonga pafoni. Kutika mfananza Changame mukomana ari kuti nechitoshuka chindimhanyisa pano mudzimai wangu. Ndisati tiri mudare rino. Ari madziwe here baba. Ini ndaachikumbirisa kuti vana vanotadza, tinavo vese vana vanotadza, asi regererai, sura nenzira chaiyo. Kwezibati unogona kudai unogona kubata kana ruoko kungomurova kubhatidhazi pamovatorwa kana kubata nyinokuwa zvoda kumuranga. Saka ndakungidza kuti hasha dzacho dzinge dzinoita shoma, asi motsvaga vamwe vayananisi kuti andonitsurire mwana ndamutadza, ndakada kuti ndidaiwo ndopedza ndazomukuvadza. Saka izvozvo itsvagai vamwe
vaningina vakoma vamunofungidzwa kuti hawe anogona kuita zvakanaka pakutaura nemwana makangodaro chiti mari magarisana nemwana musazomutandanisa kana kuzomushaudhiwo pane mudzimai wake asi kungoti tisiedzai pamunogona kutsvaka nenzira yamunoyanana nemwana ndobva zvaita zvakanaka. Alright chief, ndazinzwa. Chinokonzera kuti ndizova munhu kuti ndinoita hasha dzekuti ndoda kurova kana kutuka manyatsa kunzwisa ibehavior yemwana kapinduriro kanenge achiita ndichimutsura because ina handingotanga nekutuka kana kutanga nekurova ndototanga ndichitaura like musi watanetsana wache iwo mai vake varipo panapa akatanga kutaura zvaanoda ani mazviona ndo pandakasvikira inini pakumutuka nekuda kumurova animona aiwa tazvinzwa iwe da uzoti musi wemande uye kuofisi kwedu ndizvo kutaura newe zvinozoita kuti zvinokuvara unobvunza kuti kuofisi kwachangamire ndekupi naumbeidza tigare newe pasi tichitaura newe zvinozoita kuti unozopedzora kuti zvinova changamire mandibasa zvinonzwika tata hada kukurambanisa inani nemudzimai wako da kuti imba yenyu yacho izosumuka yakadi ine hwaro yakasimba zvikunzwika saka itawo kuti ndosandati uzoyawo because tachataura nekuda kwenguva achataura zvakawanda asi nedzidziso dzada kuzokutaura kuti baba unopindurwa sei kana uchitaura naunotaura wakaita sei zvese zvitati hatichagona kuzvitaura pasi ndosandati ndinozobuda musi wemande kana chipiri unogona kutora nhamba mande chipiri mazuva iwayo unogona kundifonera muri kuhere wongoya 30 minutes nditatopedza nditatokurudzwa zvinonzwika amukurungai hatisina mamazwi achamufunga mazwa kutaura kwavo hamuna rimwe shoko ramuchina rakafanira zvamunongade kuziva kana handiti baba rimwe shoko pamwe ramina ramungade kutaura kuti ndaiti pamwe zvadai shoko randinaro inini nderekudayi so changamire kutora kwandaita mhuri yangu muchindigamuchidza kuti idzoke kumba ishungu dzekubereka amukurungai vangu ava ndoda kuedza kutsanangura pamberi penchief kuti kutora kwandaita mhuri yangu musandiitire daka nemhuri yangu iyi ndo mhuri yangu yandinotongawo inini yandinoudzawo zvokuita inini saka zvedaka rokuti rangamagadzira inini handidi zvedaka ndinoda madevelopments ekuenda mberi like ipapa mama anodaka neni ndichitadzirana nemwana wangu wandakazvara wenyu mima handina kana dambudziko naye makasiya dai ndandiri kutadzira mwana wenyu ndichituka mwana wenyu kurwa mwana wenyu maifanira kunge muchita daka neni sedaka rangamazvara apa pamwana wangu inini saka ndokumbira kuti mukurungai mhuri yangu kana yadzokera kumba togarisana kubva semagarisirano yatakatanga kuita uchishanya ndiwo wakatanga kushanya kuuya kumba kwangu togarisana semagarisirano iwa yakanaka yekubatsirana muupenyu tobatsirana mhuri yangu imhuri yako tatenda kubatanidze imakuziva mangwanana vana vanzi vadai tinodai ivari kwakuziva kuti ndinodii patiri kupakuedza kuti pakuyana dzine kubatanidza saka tokutendai takurai mhuri yenyu zviri kunzwika takurai mhuri yenyu munogadzirisa asi dati komana ndichazomuda wanorimwera mazuva ndati mande chipiri pane ndakasununguka ndichazoda ndizogadzisana kana auya zvokuti auya chief inini ndinomutendera kana nyange asina mari kana chii anotouya pamuri asi mukaona asina kuuya zivai kuti haasi kumba kwangu because kune vamwewo vakafanana nasekuru pachedu chaiwo ndisekuru vangu vakamukanzela mukomana akaramba ndine shamwari dzangu dzakawanda dzandinoremekedza vakamukanzela mukomana anongoramba saka mukangoona atadza kuuya chingozivai kuti ikoko kwaari anenge angorambidzwa aida topedza
ndati mande chipiri ndikumuda awe kana asinawo tozotageza maoko titagezawo maoko asi hana chaanozoita muupenyu kuchengeta mbuzi dzese zvakanaka mwana nomuroora zvese hatina dambudziko kana zvakasununguka uyamiri mesi pamunongoya pacho uyamiri mesi pamunongoya pacho uyamiri mesi pamunongoya pacho usasiyani veya vakadaro takusunungurai handi vapedzere vari kudzoka mudare kuti here vaneipa kuti here vapedza ka Tuva, ripo tuva. Okay.